Hi guys, today ndoda kukuratidzai how you can have a barbecue for a family of 4 ne under 10 pounds. Saka ndinouyo ndakaenda Lidl ndobva ndanotora chicken yangu iyo ine 4 legs and it's 229. Ndichatora futi pork iyo 7 pounds. And ndichatora futi cucumber because family yangu inofarira cucumber. Saka apo ndini ndadzoka kumba pai. Saka izvi ndozvandichashandisa, izvi ndozvandatenga. Ndichashandisa that packet yema-legs nepork iyo. Inoita kunga diki but paunozoisunungura because yakasungwa inenge yakawanda, then unoislice muzvima-thin slices izvo. Ona iyo, that's pork ye7 pounds. Saka ndakaimarinata nema-spices angu iwo. You can do the same. Ndamarinata nechicken izvo. Saka onai, that's pork nechicken under 10 pounds really. Saka ndapedza kudaro ndabva ndaenda panze kunosuka braai stand. Zvimwe zvinhu munopota muchiita, musangosiya varume vachiita everything. Munongombospoila family. Ndakatoidiridza. Ndaita zvokuidiridza because yanga yatova nemadays isati yashanda. Saka I wanted it to be clean. Saka after that ndakaunza nyama yangu paya panze. Gas tank ako kakambondinetsa mbijana but anyway ndakazofigure out how to connect it. Saka since ndiri kubraai chicken nepork, chicken inononoka kuibva, saka ndakatanga kuisa chicken first ndobva ndambotoisiya irimo for 2 minutes ndobva ndazodzoka because chicken mukasaibvisa mushe munokuwara. After yachibvei ndobva ndaiisa pamusoro apo ndobva ndaedhera pork yangu paya mubraai stand. Negas I think zvakandiitira easy because negas haudi zvokufuridza zviya saka hapana kana pressure. Saka ndinoenda kuedha pork yangu iyaya ndobva ndaisiya irimo ndichipindurawo hembe ndichicheka. After a few minutes zvinhu zvangu zvaibva, ndaucheka cucumber yangu, nyama yangu yatoibvawo pasaidi apo. Ndanga ndine sadza randaibika as well paibva nyama. Mukatarisa kumasuroko munoona poto yesadza iyo iri kubudikira neapo, raitokwata ndichiita zvimwe zvese izvi zvemacucumber. Saka ndakuwedzera macucumber angu kunyama, ndakutogadzirira kuti vanhu vagodya very soon. Zvimwe zvemadecorations zviya you know sometimes, but apa ndaingoda kungoita a quick braai for my family. Saka sadza rangu mukuona ndakutomona ratoibva. Hazvitore time yakawanda sterek because zvinhu zviri kuitwa negasi inotobatsira singaiti. Saka sadza rangu ini ndakaudzwa namama wangu kuti sadza unonyatsoripedza rese mupoto kuita kuri kwengurudza chaiko. And if you look at that, ona mupoto mangu munosara musina kana anything. Because ndakaudzwa wanzi hautambisi chikafu, onai uita unga yasuka. Saka handi muri kuona hazvide kana time yakazonyanya kuwandisisa zvokuti ungati ndazoswera ndichiitira family yangu braai, no. Saka sadza iro ndakanziswa ukaripepeta ukaripindura rinodziya, harikurumidzi kupora. Anyway, I think zvinoshanda. Saka mukuona nyama yangu, cucumber nechi under 10 pounds mawandira yakaita. Saka izvouti handina mari, handisi kuitira family yangu, you can do it. 10 pounds chaiyo unotoitira family yako something mukatofara, you know.